Katumba Muri. Ah, Mazimai. Ah, Mandiju Maga. Nanziru Tombotari Ramunu Pasoe. I was at Timukira Maxeni got chicken girls. Ah, Mateta Raki, Papa got that. Papa got a good sorrow, I go away. Ah, Mazongoti cigarette of chins, where the Zuakoma now? Hansi could Hansi and Dengen didn't take and she caca tend. Hey, I was. What is the matter? I was in Nanimakadi. My famba saying Shaganak. I was a famba train. Ah, I was. Mawaku Zambukaga. Yeah, that mutti and boots. Papa come manga motor. Papa come manga motor. Kuti. What else are I putting Maku? Ah, so that's what I can do. Mitombo zorora. Oh, right. Aiwa. Kwa tinombo rara ere. Zvitoma zvevanhu zvikwambo zvinezvi zvingoti mhanyisa. Oh. Zvinezvi zvingoti ndimi muda kuti shaisa chi? Rugare. Muda kuti shaisa rugare. Vanhu vanobata bata, vanhu vanoshinha. Kwakanaka kunobviwa. Aiwa kuri nani zvako? Ah, beta. Kuri nani zvako? Maera mangwana nani? Eh. Ah, noeresa zvakare. Tinokuyeresa zvakare. Tinokuyeresa. Takanga tati muye neuchi zviyana? Eh, ndizvozvo. Mina matonde kuya 2024 handi. Nekuzadzikisa ya ya 20. Ah, madezi achatopera ka 2023 ndiye kutopera kwake. Zviya 2022 takanga tati mucharorwa nemurungu handi. Eh, ndizvozvo. Ah, ndozva tinotenda. And 2024 ndaona mapinda muuchi. Kuroorwa Nemurungu ya yakatozadziswa kai. Aiwa, hapana chakaitika. Hapana kana wandingati ndakasangana naye kana akatumira kana message. Aiwa, 2024 ndaona maroorwa Nemurungu. But ndandakanzwa muchi 2023 ndiyo yandiri kuroorwa Nemurungu. Aiwa, 2023 ndakati mukuroorwa Nemurungu. Ndakati muri kuroorwa Nemurungu. Mukasaita zvandirenge ndataura. Aiwa, pakatadza kunzwisisika nekuti ndakanzwa muchiti panotosvika October. Mombezi nzichito aiwa andira kuti ndakati mucharohwa nemurungu amuna kunzwa imi kurohwa mukasaterera zvandenda makarohwa aiwa ndina hangu ndokuyambuka kwachoka ndokuyambuka kwacho dai musina kuterera dai makatodirwa pamwe riri mbamba che kana chibagera saka apa ndakatokuyambudzai andi ndakataura mucharohwa amuterere madzimai kana nditaura zvanda ndiratidzei uchiti uyeresa. Mautengepo. Ah, ndau tenga. Ko mutoto zvinengo akatoshanda naye madzimai. Aiwa, unomboshanda. Wakashanda wo. Ko mhepo ese. Ndau tenga ndifiya kuno. Ah, madzimai ka. Mimwe mina mata isvike nezvinhu zvamune muchunza izvi. Zvine gwapa. Gwapa. Aiwa, kutadza zvakumadzibaba ndau tenga ndichitoya kuno handina kana kumbovhura. Ndatongopiwa huri muplastic imomo ndikatiwo. Ma problem acho manyoro. Aiwa. Ma problem acho muna unyora vo. Mweta zvekundi udza ma problem nemuroma asi ndinoti nyorai ma problem toisa muuchi ndonamatira uchi ndeyei ma problem acho iyo nyaya ndakafambira iye mwana ndaitaura kuti mwana hasi ari kumboita inge ari kudambuka njere mudiki wacho okay. Nenyaya yetu vana ava ndanichiti mapasipoti hasati aita sei hasati ane mavhiza neyangu yacho vhiza risati raita taneta nekuti ongoaplya tanzwa but mavhiza hasati aita nanhasi saka mama akati August ndoba tiri kuenda kuengland but August yacho yapera. Not in the name of Judas. Amen. Not in the name of Judas. Amen. Amen. But in the name of Jesus. Amen. At a fire burn them rookers. Madzimai, my problem. I'm not going to pass so very nori. My problem. I'm going to teach you. I'm going to tell you so very nori. I'm going to make you very nori. I'm going to make you very nori. I'm going to make you very nori. Especially when you're going to make you very nori. Ndandakanzwa madzibaba makati munokwanisa kuzvi mama kandipa mvura yamakati 1 week painopera nawe ndakati ndikukushandira hese nawe kuroorwa here ini aiwa ndizvozvo mama kataura nawe kuroorwa mukataura nawe mba passport mukataura nawe yekuroorwa nemurungu but handitoda kuti muchisanganisa nyaya randataura gore rino ndo randati mucharoorwa 2024 nemurungu asi last year handina kutaura zvinhu izvozvo madzimai hatiri kuti mundinyepere pasoe rangu kuya pano kuzondiudza nhema but mamwe matambudziko amaa kutaura aya matambudziko mahomba. And the madam is why I'm a caterer so very nori. Munofunga utini. Daga miro osa and in the sea, Risan and Eso. Sinis, the Nesago, Mukuru, Mukuru, and Dirga.
Ndizvo ndikuti zvinhu izvi zvoda kutoenderwawo kusowe kana ramadziba masango kaizvi. Oraita. Pakuda mukura apa. Pakuda madziba masango munozvinzwa vanotaurwa pa radio kupi kupi. Handizvo. Aiwa ndizvozvo. Atidi munhu anoti anotoziya kunopera dambudziko asi anoda kuya kuzounza mumwe munhu dambudziko. Handizvo. Mama kati ndisasanganise muteuro. Ai madzimai. Oraita madzibaba. Ndakakuti ndisasanganise muteuro kupi. Ndakakudzai kupi izvozvo. Aiwa regai ndiende kuna madziba masango. Ini ndirini ndikutokudzai kuti endai kwamadziba masango ndakakuti ndisasanganise muteuro kupi. Ndanda kanzwa muchiti musanyanya kufamba vanhu vakawanda wanda mozouya zvino munotakura nezvakawanda. Vakawanda wanda ndichitaura madziba masango. Aiwa hamuna kudaro. Ah madziba handidi munhu anondinyebera ini. Handidi munhu anondinyebera. Inini pano kana ndaona kuti chinhu handichigone. Go back to sender. Handigone. Inoitwa namadziba masango. Zvemavisa handizvigone. Zvinoitwa namadziba masango. Vasina vana vasina mbereko. Handizvigone. Zvinoitwa namadziba masango. Vakabirwa. Munhu anoti ndabirwa. Ndoda kubata mbavha yangu. Handizvigone. Zvinoitwa namadziba masango. Saka mimo yapano moti tuturuturu mondinyebera futi pasowera ngo kuti ndakakuti ndisasanganze mutewo. Patadzika madziba bandiregerere. Handidi munhu anondinyebera madziba. Patadzika. Madzimai, handidi munhu anondinyebera. Handidi. Not in the name of Judas, but in the name of Lucas. Handidi. Ata fire upon them. Handidi. Ndakukupa address. Handidi. Muchibva pano, makwenda pa AC 35, Mambo Street. AC 35. Mambo Street ndopa madziba masango ndopa anoshandira vari handiti namba dzavo ndokutumirai handiti hatibvumidzo bata suma phone panapa so vanogara kurugare ndoko vanoshandira AC 35 Mambo Street andataura iyo ndopa munoenda ipo handiti ndiri gaini kadatongopfuura naikoko hamusiro indichirango ayo uchisiyai alright handiti minamati yamandisira yoda unamatirwa uchiyo Saka ndona madira uchisema utakwe. Ah, alright madzibaba. Chirege ndimhanye kwa masango. Ndizvo. Aita basi. Unonyeba seko kwa madzimai.